chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura pakunyazura ndizvo akauya achiti ndinoroya sekuru ndonoroya paendaka tunotorani ndakuti unotorani mzukuru ndokone wakarara panze ndakagara panze wakagara panze unapfeka musoro kutonyara wakajava angani muarea ndakapumwa vana vaviri vandakadya ndovakadya saka kubva wauya panapa uchiri kurotera kupedza kwezeze kumungu uchiri kusamika here kusunduresa vakari pana zvaiitika asi pa2 days dzinaizopiwa mushonga ndichishandisa hazvitai 2 days ndarara zvakanaka singai asi pane chinhu chiri kufamba chochizvo nemasvosva anofamba mumwiri asi chinhu chandaibereka mazuva ese panapa chimurume nechandaivata nacho ndandowata nabamuni zvakamira pa2 days izvi ona zoenda mupwe kana muri panapa panenge muchipiwa mushonga muchipiwa mushonga hanzi panapa mungogari kana muri panapa kana wakanzomira panapa unenge watodzomira uchishandisa mushonga saka pa2 days dzapfuura ndipo wakazotanga kupiwa mushonga musuya makauya ko pamwe pese apa chakachineta chii ndandichibereka aiwa pamushonga upiwe mushonga handina chandaiziva kuti ndinopiwa ndakatenda ndakanzi ndauya 4 days ndisikazivi kuti ndinotangira papa ndikaangogerwa musoro ndafembedzwa mushonga wemusoro ndairwadziwa musoro zvakanyanya andinakuzoziva kuti zvofambiswa sei pawakafembedzwa chasara kuti kutemwa nyora wakatemwa nyora wakaita sei ndakatema asi dzekumusana dziri kumusana hadzina kupara unofana kupara mangwana akufana kuzoparwa nyora idzo dzemusana mangwana kana achinge aparwa sekuru oita sei akaparwa anenge akutoenda umbonogara ifungo yapa unyamarise vantu muchichokanapa zvinhu zvitoona kumatezo vanhu vese chimbomira apo chikafu mezi kunoku zviri kubuda patv kunoku akakunopiwa sadza wakanyara kanala muchivanza kuita kana kutombomira kwa chikafu aniwapo bonzi vakaramba ari papanoramba achiita nezini pachikafu ipapo nacho akawanda sekuru mune mutoro sekuru apa kuti anozvina kudya utobuda kunze iyeko so chasanda mangwana muzokuda uparwa nyora dzanodika ukaparwa upiwa mushonga unoshandisa kumba for 14 days wozodzoka kureview asi ndaona zvapera nai ndaidawo imba yangu tokugadzirira unogadzirirwa zvese pauchapiwa mushonga iwewe uchabva wapiwa mushonga kuti imba yako idzoke pa14 days idzodzo uchigeza uchishandisa mushonga uchifungaidza uchikumbirira imba yako iyoyo kugadzirira ndatenda sekuru ndakapiwa panapa ndakapiwawo $50 namaipiri navapiri vachiti ndoda kuti unotora hama dzako kana usina mari yekuenda kotora hama dzacho muzukuru akambosvitsa shoko zvishuwa ndakana kurisvitsa akapiwa nemuzukuru wenyu amene kusaidi kuchino akati achazokunzira chibage weya akapiwa 50 yes zvichinzi
pamwe sekuru anogona kuzokuti enda unotora nhingi wako uzowana chekufambisa. Saka musikana akabva aunzwa nemuzukuru wachona kuti usazokanganwa kuudza sekuru. Ndira kuchengeta shandisa ruzvinhu nokonipawo nini pishana handakakupawo kuti uye kuno aya kutambamba aya isusu tinoda kuti tese kubatsira hakuna munhu awena chechikwere chikwambo ndira kuti paanouya zvandiri kuona panapa ndagutsikana kuti panapa ndo pabhasisto pekupedzisira ndoda kuti chikwambo paanongoya munyeso kutema kuti adonhe negotsi kuti d hazo panapa ndatenda ndagutsikana kana 2 weeks asi ndaona zvakawanda handitika unodza vamwe iko wakawanda nekuti chachisokuwatsanangurira ndodai zvaita kumbowapa nhamba dzangu ndimbowabata pa handita nhamba unovapa dzasekuru dziripo dzangu dziripo vana vachibatsirikana saka wapiwa mushonga sekutaura kwaita sekuru after 14 days unotifonera woti ndoya here ndotsvaga sekuru kuti vari peri vakasununguka kubva wanzi uya usikupinda inonzi review vokudza kuti dambudziko rako raapapi handitika ndinotenda sekuru dzakaita sembudzi wakanyora message foni yacho ndaiseko wakanyora message munini wangu nzi memory ngasara gari kake regai ndimero kudife nepamusaka pe zvina kutaurwa ndokuti akandoroya naye ndikati hazvina zvandaikwanisawo kuita ndakaita kubatwa neshaya ndinakutaura ndegazve ndakabatiwa nepandaigara ndichitoroya zvishona mai wangu saka ndinovanzei uroya wacho uri kurwadza weduwe uroya unorwadza udza munhu wezimbabwe saka vakanohereroka vasati anzi vari kurwara vachifamba handitika unorwadza uroyi unorwadza sekuru maskatika unenge uri kushanda basa zvataitira kubika bika didi manheru onzi chirara unovata nemunhu ari kuchirara chikwambo chacho chine chidi chigaro futi pauri chimurume chacho woti uku unenge uchinzi enda unoshandisa nyaya yekunzi kune vana vada kuyamwiswa zvidhoma woyamwiswa kuzvidhoma uku uri kuti ururara nemurume uku wakabereka chidhoma uku iwa murume wacho iwe pacha zvako haumuoni ba wako chachaiba unenge uchingoona iwa review yoyonzi enda kwakati nasonzi chitakura chisaga chenyama icho odi ojeganwa paunomuka kuda kuti muka ucharoro wanzira sekuru pana kunosona tokomana ndokuwadziwa handitika aya zvinopera zuro sekuru ndatenda handitika ndagutsikana chauya kureview saka mangwana ndoparwa nyora kuseni chakupa akadza nokupara tenda sekuru pakanaka